Yes. Hanzi ndine nyaya yangu. My wife ane katsika kekuburitsa mweya farting mumagumbeze bedroom. When I complained, she played a video yevamwe pastor vachiti mukadzi ngaasununguke mumba make. Ndikangozvifunga ndogaya kurara pacouch. Help vafundisi. Ndizvo here izvi. Ndogadzirisana sei nenyaya iyi. Hapana zvaunoita. Idya zvawapiwa. Hapana zvaunoita. Mukadzi zvaari kungoita mukadzi zvaari kungoita ari ngoti takasununguka pano. Ndizvaari ngotaura ari ngoti takasununguka pano. Kuniburitsa mweya. Ndiri kutaura ari ngoti panapa hatigona kuita kana izvo pana. Because hatina kusununguka. Aiyo, kusununguka kusakwana zvinhu zvakasiyana. Kusununguka mba make bakanokwana. No. Torturing your husband. Haisitocha. Ora tichi ndekufesi ndiyari kudai. Hazina basa. Akateerera zvatiri kutaura samparinga. Ndikuziva zvamuri kutaura. But tiri kuti mukadzi uyu asvika handisi kuti zviitwe mudzimba. Tiri kutora zvanyorwa mutsamba. Mukadzi chiri kuita kuti adaro ari kusununguka. Imi kuri kusakwana. But iye ari kuti pauri ndinosununguka kuita anything. Zvafana zvatiri kuita nezvekudaiwo. Iwe kana usina kujaira tsika iyi uri kutotiudza kuti even kana akarwara akazviitira uchatiza. Because kana mweya bedzi uri kukusunda kuti unyore tsamba. Kana mweya bedzi uri kukusunda kunyora tsamba. Ko kana azadza muburugwa. Saka ndiri kuti inini handisi kuti zviitwe, ndikuti pamukadzi uyu zvaita. Now it depends, I think it's a preference. Kuna vamwe vasina dambudziko nazvo. Kuti ndine problem nemweya wangu. Wati mwewe munhu. Ndine problem newangu. Iwe ndiwe varume vati hatichida zvevanhu. Ende ari kutangira pekuti pastor, kuna pastor akaticha imwe danger tinayo pamateachings ekusocial media. Hanzi when I complained, she played a video yevamwe pastor vachiti mukadzi ngaasununguke mumba make. Imimi varume inzwai. Imimi zvamaita makuda kutaura zvamuno prefer. Because hauzvidewo. Tiri kuti isu hakuna anozvida. Akamira. Imunozvida here imimi. Handisati ndanzwa mudzimai wangu achidaro. Aiwa dati. Akateerera ndiri kuti inini wangu mudzimai pamwe iye anoona sekuti muvhangeri kuti tiwadaro hazvichinji chakanaka. But listen, iye kanaka baba tikabva tawadaro pamwe ndiye anodaro. Handisati ndanzwa achidaro kana akazviita pamwe ndipo patozotanga kuti but inini ndiri kuti pamudzimai uyu mudzimai akatoparidzirwa napastor. But haisi preaching. Haisi preaching, but ndikuti ndobva anzwa kuti ndoda kusununguka mumba. Murume zvaifanira kungoita. Murume aisafanira kunyora tsamba kudare.